Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Haumaswingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Nhasi uno tiri kwaNhema, nzvimbo inonzi Mutekedza, kunjanja kwa Ishe Mukandatsama. Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Pano hatina kufambira nhau inofadza, asi inhau inosuwisa, nhau yamukoma vasiri kunzwa zvakanaka. Asi chiri kushamisa veruzhinji ndechekuti hongu zvimwe zvingave zvimwe zvirwere zvinosanganikwa nazvo munyika, asi dambudziko ravari kuita nderekuti kana voita tsvina vari kuburitsa huri huswa. Naizvozvo ndo pane mubvunzo kuti ko chii iye munhu adya sadza, odya sadza zvakanaka-naka, tsvina yakubuda huri huswa. Ndo pane nhau yedu kuti tiongorore kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuTrumas Media. Trumas Media taking you to another level. Rekedzai titaure nawo mukoma ari kurwara, uyezve hama neshamwari tinzwe kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Uplumtree, Trumas, Ukecheka, Trumas, Hey. Trumas media, Trumas Ichi is everywhere you go. Trumas media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas, everywhere. Trumas, Trumas, Oh, yo. Trumas media, Trumas Ah. is everywhere you go. Everywhere. Trumas You media, go. Trumas, Trumas. Trumas, Hey, Trumas, How Trumas media, Trumas is everywhere. everywhere you go. Ndinoitwa Munyaradzi Nhema, Munyaradzi tichaona Nhema. Urwere hwatora nguva, wakatanga uri musana wakabuda, uchibva watinetsa tamhanya uchibva wadzokera, chibva kwazobuda bundu pasaidi, chibva rapera, inezvi kwazobuda mamwe mairi mandi ndo ari kundishungurudza. Apo tsvina ndenchiita iri kurembuka, iri kuramba kugasa. Pane imwe yandakatorongedza mbomu inenge huswa, ndikashaiti tsvina rudzi. Tichakuraidzei Imi munenge madya chii kuti muzoita tsvina inenge huswa? sadza zviri normal. Chikafu chiri normal. Tenze kuti Ko kubva ipapo makamboenda here kuno vanobatsira? kumakiriniki Kuclinic makaenda? ndakamboenda. Vakati chii? Kukiriniki ndaingopuhwa mapiritsi, inonzi avaifungira iyi inonzi mapiles. Waifunga kuti mapiles, vakazoona kuti haasi. Ko kumapostori kana kuchivanhu makamboenda? Hamusati. Asi marwariro amuri kuita hamusi kuona kuti anenge ari kuchivanhu here? Ndo zvandiri kuona chaizvo. Kana anasisi vaimboedza kundibatsira vakakanda zvombo pasi, akati kurwara rudzivo. Ko mumhuri menyu pana akamborwara marwariro akadaro? Kwete, Ndimo kutanga. Muri vangani mumhuri menyu? tiri 4, vasikana 2 vakashaya, tasara tiri vaviri nyanza dzangu.
Umangosara imimi nahanzvadzi. Vamwe vakashayika. Vamwe vakashayika vasikana vairi. Zvakaoma. Regai tinzwe munoyera chii mutupo iyi? Mutupo ndi mhofu yemukono. Muri mhofu? Ndasvika paana atezvara. Chiremu kwazvo. Aiwa, tinotenda. Saka kurwara kwakaita kutanga takamboendawo kune vamwe vanongoitawo mishonga yechivanhu iyoyi chitimusana kwabuda musana kusvikira tichimboita fanika zvakundwa zodzoka kusvika tamuti enda kuhospitari woenda kuHarare kuna sisi wombotirayawo vaona zvaoma kuti baba izvi zvakudai mimi todzoka kuno tombotouya tindinogona mushonga uyu ndinogona kutomboita zvomboita fanira zviri kupora zvichingodzoka. Saka kusvikira nanhasi nomaidzera tiri kuita kusvikira mauya kuno tiringotiraya kuti paangaponere ndepapi. Zvanenguva yakadizve? Makore acho awanda azaimbomurwadza achingoti pamwe hazina nebasa rese. Saka chirwere chatoratidza kuti chane nguva yakati kuti chiripo kwemakore ya. Asi mimi sana baba hamuna kumbofamba kuti mutsvage kuti chii? Kufamba ichokwadi hatiri kumbonyekwa. Kana kuchipostori chaiyo kwandopinda hatina kumbosvikako. Taingofungira izvi zvirwere zviri pamwe prostate, pamwe cancer, pamwe chii. Vachienda kuhospitari vachimbonotestiwa ikoko. Vanzi arapwa cancer haisi kuoneka. Ndokutaura kwacho handiti mwanangu. Hapasina cancer. Saka asi mapundu iwayo achiramba kupera manje nekuzvimba ikoko nekurwadziwa kunoita tsvina. Akamboita imwe time yakanga akutonetsekana kuita tsvina. Iyo zvimishonga zvechivanhu zvimwe zvomboita mushe kumboita tsvina. Zvino yakubuda yacho yakutityisa manje kuti inenge ine zvinenge zviri uswa here kana kuti moziva zvinoita munhu akadya dohwe zvakaita zvimaningi zvedohwe zviya ndo tsvina yacho unoona inenge yabuda mumashure meimwe tsvina inenge yabuda inenge iri tsvina chaiyo. Saka asi ari kutomboita imwe tsvina yakanaka. Saka ndikati ndo patamira zvino tiri kungoramba tichingoedza sekuuya kwamaita tinonzwa kufara kwazvo. Ndinoitwa izvo Makiwa, ndiri muzukuru kuna musiyama ari kutambura nemiri iri kuvanetsa. Yatonguvawo tichingotamburawo chingoti dai sekuru vangu vaita zvakanaka. Chokwadi sekutaura kwava kuri kuita asi pasekuru apa kuti pakambozamwawo kumbomira kuti pamwe zvibatsirike zvipere. Takambofara pamusana pawangu wambodzi wabuda wazodzokera tikati pamungu apona. Pakubuda zvimwe zvezvitsva. Ndiri Ignatius Nemanzi muina mukoma vari kurwara. Atikuvaziva nenguva yakareba mukoma vachirwara tichitraya kumboenda kwatinechendo kutsvaka mishonga yekuti vangaitira zvakanaka but hapana chiri kumbokwanisa kumberi zvinji. Handinodza mai Nhema, mai vemukomana uyu ari kurwara. Ndiri mai Nhema. Saka ndongokumbirawo kuti dai angapona. Nokuti vanhu vakambozama, sisi vake vakamutora zvasiriyasi vakaenda naye kuHarare. Vobva vaenda vakanomudhirenesa kenzarasi, vakamudhirenesa ropa nazvese, vakatanga kuchimbomushandirawo. Tikati pamwe zvinoitoona nevanhu venyika vakambobatsira, vewadhi vakabatsirawo. Kana munomusha muna vamwe vari kubatsira. Saka zvinhu zvacho hazisi kupera, ndo chinhu changotitambudzawo. Saka imimiwo zvamauya kudai tangozvitambira munyasha nokuti akungoto chero anenge angoponesawo mwana kuti angoraramawo. Ndo chichemo chatinacho chatienda. Pandasvika ndaona vari vaviri, vanombogara vari vangani pana? Vanogara vari vaviri nasekuru. Saka sezvo ava murwere panhau dzechikafu vari kuzvifambisa sei?
Tirikupota ndichimbobatsira kana vanhu mumusha. Tinamwe maiguru edu ari kungotipedzisa nono zvinhu zvatonasa zononoka kuti tinhingiriki nevanenge vachingomubatsirawo. Amene handisi ndizvozvo kana vanhu vese vari mumusha kana ivo vanengena vakanaginasiyosa vanenge vachingobatsirawo. Saka taingofunga kuti zvavakangogara zvavoona sekuru vavo hapana chakaipa. Zvino urwere ihwondo wangomumanikidzawo. Saka indingoti dai mukaona ikoko kuseri kwake ikoko motora kupikicha kuti muone kuti mapundu erudzi asingaperi. Muzukuru ameenda kwa Harare, urwere uchingoramba uri kwa ndozvane ndinetsa. Apa munogara muri tu? Saka muri kubika here imi? Tinobika sadza. Munobika? Rinoibva here sekuru? Oh, tototi katibikirei togona kutoenda tadya. Mane makore mangani sekuru? 95. Aiwa, totenda Mwari vari kukuchengetai. Ndoda kutosiya ndakutengerai bhora mbotamba bhora. Mukoma, saka imi hamuna kuroora? Ndakaroora mudzimai wangu akashaya. Manga muine mhuri mese here? Mhuri yakashaya futi vana vaviri vakashaya. Alright. Mudzimai akarwara nei? Mudzimai ndauda mama vainzvizvi akungoti zvemakore iwayo haona nezvirwere zvemunyika izvi. Mukati? Ndikati hazvizozikanwa zvevaroora kati zvemakore iwayo tisaita nemapiritsi akakwana. Alright. Saka mudzimai akashaya uyezve vana vakashaya. Vaive vangani? Vaive vaviri. Alright. Asi marwariro amuri kutaura aya harugona kunge ruri rukawo here? Rukawo ndorunyoka. Izvi iroro rakada kumbotaurika. Zvakambotaurika? Pane here pamunoziva pamakambofamba pamunoziva kuti apa panogona kunge pakakonzeresa dambudziko? Nekuti kazhinji kacho nhau dzakadai so kuyamurika kwenyu kazhinji kacho kunoda imi muchitaura chokwadi. Hazvina basa kana munhu wakakanganisa mhosva inoita sei inoripwa, asi mukataura zvinoita kuti vanhu vave neshotikati pakuedza kubatsira. Hapana here pamuri kufungidza kuti makambofamba pamunoti apa ndira kupachenesa? Zimbana zvimuno aiwa hapana. Bhozi rukawo kazhinji kacho unenge ari mukadzi wemunhu ka? Hapana makambodana nawo naye? Alright. Ndakafirwa nevarume ndozvavari kutora mondoza ndatara kuti nyika pane vamwe vakadzi tiri mumasango hauzotadziri nekuti tichida kunyatsonzwa madhitero ese tigowana tinofungidzira kuti handofunga izvi pamwe zvinokwanisa kufamba zvakadai. ndizvozvo. kana musatoziva zvino kuti anyanya zvinhu zvaingoitika tichidhakwa tichatoziva kuti zvaizofamba sei. Asi kwakati vanhu mvana munofamba nazvo mamupfekedza pavari kudai hazvive kuti mukadzi wemunhu chetika mufuka mumbana umwe vakadzi vanenge vasina varume varipo vakafirwa nevarume vanogara vega. Kuno munhu anoramba iye anga akagadzirwa nemurume wake vorambana
zoramba zvakadaro ipapo usangana vamwe vanoti murume wese wasangana naye anotodzika pasi nokuti hapana acharoonora mushonga iwoyo. Murume wacho anenge angomudhamba omusiya akadaro kuti regai zvinopedzerana ikoko. Saka urwere unogona kubata varume vakawanda. Asi maonero amuri kuitawo baba hamungaise chirwere chikuru kawo here? Hai, ndochiisa ikoko. Chingatadze kuenda ikoko asi ikoko chinogona kutsamira futi ikoko. Ameno mama. Inini zvese handachati charamba nekuti ndiri kupupurirawo mwana wangu uyu. Dzimwe nguva anenge akadhakwa mwana mukomana kurwarawo zvako anga achitori mwana chai kana iwo ana sisi Jesu vanomuziva. Saka pamwewo zvimvana zvinofambwa nazvo mugirezingi mwanangu zvongoitwawo hatizizi. Hapana anopupura zvakuda Mwari. Asi ndo zvatinokoko. Ini maonero andinoita tingati urwere huri normal. Nekuti dai huri urwere huri normal kutoilet angadai achiita toilet chaiyo inozikanwa nevamwe. Manje toilet kana yakubuda iri huswa kana kuti sedowe rakapedza kutsengwa riya anenge adyei kuti zvizobuda zvinhu zvakadaro. Saka tinoona kuti ichi chinofanira kunge chiri chivanhu ichi. Ndo maonero edu atinoita. Uyezve mukomana uyu mukunzwa inini ndinoshanda kubva mukunzwa hangu. Anofanira kunge aine magirlfriends akanawo anogona kutadza kutaura nekuti panana mai vari panapo. But kumagirlfriends vari ikoko. Ndizvo kasawira. Aiwa ndizvo. Saka izvo hazvichadi kunyaraka zvakuda chokwadi nekuti upenyu hautengwe. Ende haudzokezve. Unofanira kutaura chokwadi vanokubatsira wana pekutangira. Apa mai vake vamuri kuti ari kuona hake ndo vanotori serious kudarika imini. Bvunzai mukomana tinotobvunza tichitobvunza mai acho havatonyari kana kuita sei. Ndotobvunza hauna kudai here mwanangu, hauna kudai. Vanhu vese vari kungoda kana mwana wangu gino chei tichingosanganawo tichitobvunza kana vari vasikana chii. Saka ndikuona kuti mukomana anodhakwa hake uyu. Saka paanga achiri kunzwa anenge adhakwawo kamongoumburuko haazoziyawo oata murodhi ozouya kuseni. Saka ndikuona kuti kana muine zvamunenge maona semuonoka ndo mungobatsirawo mwana wedu. Zvitaura sisi chokwadi zvakanaka. Ndo vanomuona kubvawo achibva achienda pa achibuda achienda. Umbo hwakanaka watiri kuda kubatsirana iwo. Ndo urwere kunyakadai akavanza asi ndo urwere huripo. Nokuti tsvina yari kuburitsa haisi normal tsvina chai. Ngwana baba mubanu batinofanira kuita kuti mukomana awane kubatsirikana kwakanaka. Pana ambuya mwaimbogara kuno museri wedu wabafara. Haiti kuti kwakabvobva wachanza akatonzi vanzi vakayazotowana vabereki vavo vaitonzi vanyaya kukwadza vanhu nzvimbo. Vakatoda mukomana baba ivo iye munhu vakadara naye. Vaita ngutamba zvidu tese nditambusangana navo. Akamupupura zvekuita vanasangana navo zvinhu. Aiwa. Ndo watuja kutofunga kuti ndo watuja tanya kufunga ndo vakaita problem. Kwete. Maidiana. Aiwa kwete kana mai ndakagara ndavarambira. Haisi ndo ataitofungira bhozi. Aiwa atadanana yedu asi danana tadanana zvisho. Bati mwezi aiwa. Zoita mwanangu ngoti kana ndakazongoda izoti kana wakadhakwa pamwe waenda wakadhakwa bangu sokuti pamwe unenge wakaita wakadhakwa atingobvumei mwanangu zoti ndokusaidi kuri kuenda urwere kana pamwe maidhiana kuti wakamubata omva wamumanikidza omba azvizikana mukudhakwa metika zvinhu zvakawanda kasimwacho zvanotadza kuzorondedzera mangwanani zorondedzera ugona hapana zvamuri kufungira kuti munogona kunge makasangana. Atotomufungira isusu mwana sekutaura kuita munhu chakuitika kuti comrade Varamba venye kuti munhu anoremekedzwa ndisabhuku. Saka kuti sabhuku azofunga kuti ndichatongwa nenyaya yekunzi ndakarara nemukadzi womunhu imhosva. Ndiri mukuru ndofanira kunge ndichirayira vanhu Vati mhosva kana vangani vari kubatwa nemhosva. Tingomva nawo sajisi. Amafara. Asi unongofunga ndawana hangu kwamutekedza kuna kana musikana wangu kana wani kana kupa mpano wangu aripo. Aiwa ndizvo. Kana namai vanoona mafambira. Ndo ndayaona doro bedzi. Asi zvaizoita mudoro ndo zvazingazivi. Aiwa apa muzara bada kuti tibatsirikane kana chokwadi chimwe ndechino chatingoda kuti sisi tiwane mabatsirikana bhozi munoona kuti zvinhu zvamuri kubuda zvika hazvisinomoka.
muone mudumbu amurwadzi kana kumboruma taura chokwadi tiwane kubatsirikana tienda ndozati kutaura kurukawo ndokwazvinotoenda mudharo kuti muone kutibatsira. Amurwadze mudumbu? Mudumbu hamuna problem kana asi kuda kuzungushaya zvangu apetaiti inenge iri peini. Mudumbu amurwadzi asi kuzasi ikoko kuzasi chete ndokwanishaisa ndinombonanera zvangu nchisvika kune vapfana vari kuvakoko ndodzoka kudya ndotodya ndakaita zvandakaita kana kutomira pavheranda. Munodya makamira? Kugara kuri kuti udya wakadai zvimwe zvinoramba. Pano tine vakuru vatinavo, ndoda kuti muzvizise zita renyu, mutitsanangura kuti chii chiri kuitika kumukoma wenyu. Hanzi munonzi Boskeda. Boskeda, chii chiri kuitika? Mukoma wakambotanga vachingoti musana. Saka vazogara zvamba zvangoramba zvavadzindira mbatomboenda kwavari vakanodzoka. Kuno kwarombotira kubatsirwa bata vatinisa chari kuramba. Asi muri kufungidzira kuti chii? Kwete kuziva kufungidzira. Andivona ngo vanenge vakagadzirwa nemwe kuti rukawo. Zvinoda. Asi kuona kwamuri kuita muri yeZimbabwe, iyi ndiyo tsvina yacho iri kubuda mudumbu mavo. Ndiri padyo zvikurusa nayo asi havisi kumbonhuwa kunge tsvina yemunhu. Kuitawo kunge zvimwe zvinhuwo zvazvo zviri kunzi pana sekuru vakabva kunzvimbo yeMount Darwin vakauya vachimubatsira, ndo vaitaura kuti vari kufungidzira kuti rukawo. Naizvozvo pavakamupa mushonga, izvi ndo zvakatanga kubuda mudumbu make. Saka naizvozvo hatisi kuziva kuti chii chaizvo chaita kuti zvinhu zvifambe nenzira iyoyi. Tingadai takupai mufananidzo maona zvakaita kumashure kwavo, asi pane zvironda zvacho paite kuti tinge chikuratidzai. Taona zvisina kukodzera kuti tinge chikupai mufananidzo iyoyo, asi sekutaura kwavari kuita kumashure kwavo kune mapunduwo ari kuvanetsa, saka vasisiri kugona zvakare kunge vachigara. Iyo ndiyo mufananidzo yatakupai yekukuratidzaika zvacho zviri kuoneka zvavari kuita setsvina. Takuchikumbira kunemi vakaita zvemishonga, madhokta, tiudzewo mucomment section kuti chii chaizvo chingave chiri kunetsa mwanakomana. Vechivanhu tiudzeiwo chirwere zvimwe zvacho tinopedzisa taakubata apo neapo kuti rungawo rukawo chingava chakati. Inyaya yekuti tinenge tagumirwa sevenyama, sevanhu veganda dema, tinopedzisira tofunga zvakawanda wanda. Naizvozvo motiregerera patinenge tichibvunza mibvunzo yakawanda wanda. Ndoziva kuti vamwe patinobvunza mibvunzo vanenge vachitoridza tsamwa kuti anopengawo chipo chaari kutaura. Ndoziva kuti handingakwanise kukufadzai mese, asi chinenge chiripo ndechekuti tiri kuda kuedza kutsvaga kuti dambudziko iri riri kubva nekupi richienda nekupi. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Kana kuina vechivanhu, batsirai. Vedzichechi, batsirai. Chatinoda pekupedzesera kuti munhu abatsirika. Hatina basa nekuti ndiani abatsira. Chatiri kuda kupera kweurwere. Naizvozvo takuzvisira kwamuri veruzhinji kuti ngatibatsiranei. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.